Maswera sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Iri sei weekend yenyu? Muri busy neiko masikati ezuva ranhasi? Tell us mucomment section. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadii zvenyu, please post my story makavikawo chitupa changu. Mainge muri mugore ra 2008 and I was not yet that rich. Ndainge nditori nenzara, kwete nzara yechikafu but nzara yekutoda mari zvekudaro. Vabereki vangu mukoma vainge vaine mari. Baba naamai vangu vabereki vavo vainge vakabva kuMozambique. Nekuda kwekuti vainge vakabva kuMozambique, vaberekiwo vangu mukukura kwavo vaipota vachienda kunoonawo hama dzavo, saka vaibva nezvinhu vachibva nazvo kuMozambique vachizozvitengesa muZimbabwe. Vakazosvika pakubudirirawo vakazotenga imba muBorodzowo, kunova kuriko kune family house kwatakakurira isusu. Asi mukoma, ndakasvika pakupedza hama nekuda kwemishonga yandakazobata. By then, if muchiri kurangarira, zvinhu zvainge zvakaoma, inflation, mabasa, ende vanhu vainge vasisina kana plan. Vabereki vangu vakaitawo munyama wekuti ivo pachezvavo vakamboda kuita zvepolitics, saka vakazotorerwa shop. Ndinotya kukuudzai kuti shop yacho yavakatorerwa yainge iri kupi but kugeto, saka vakanoitawo mistake yekuda kunopinda mune zvepolitics. Ndakabva ndachizodzidza chidzidzo kuti mawana nyaya dzepolitics. Nyaya yandikunza pano mukoma inyaya yandiri kuda kuti vedare renyu vange vachizonzwisisa. Ukaona panopiwa zvinhu vanhu, usada kukambira kana kurwadziwa kuti sei ndisina kupiwa, ingava iri motikari, nekuti dzimwe nguva unenge utori kana mweya waMwari kune avo vanonamata unenge watoita kuti usaonekwa panenge paonekwa vamwe vachizonzi ndivo vakakodzera kuti vange vachizopiwa motikari. Inini ndichizojoina cult yevanhu vakaromba. Chekutanga chandakadzidziswa, chandakaudzwa zvekare kuti ndaifanira kuti ndige ndichizoita kutengera vanhu motikari. Vanhu vose vandakauraya vari 17 ndakavatengera motikari mugore iroro randakaromba. Makore acho iwawo izvi zvekunzi munhu imbinga zvainge zvisati zvava that popular, because social media tainge tisati tava kuiziva. Social media taingoziva kuti kune internet, but kuti internet yacho inombofamba sei tainge tisati tanyatsova neruzivo rwacho. Saka dai kwanga kuri kunzi ainge ari makore ano pekuti kana ukangopa chinhu munhu zvotozivikanwa nenyika yose, pamwe tingadai takatoita mbinga. Panopiwa vanhu motikari mukoma zvinoreva zvakawanda, kutenga vanhu kana kutoti kutoparadza upenyu hwemunhu. Izvozvo mukoma ndozvandakatanga kudzidziswa apo pandakaromba. Asi ndisati ndaromba mukoma nashe, nyamari yandainge ndiinayo yandainge ndapiwa nababa vangu, vakati mwanangu, ndiwe mukomana wangu mukuru, ndikuda kuti ndige ndichikupa mari yandanga ndakaseva. Vakandipa bag rainge riine ma-US dollars, vakanditi ndaifanira kuti ndige ndichitsvaka business. Takagara pasi semhuri tikaona kuti business rainge risina lose, rainge riri business rekukorokoza kutenga goridhe. Saka ndakabva ndaona kuti zvekukorokoza inini personally ndainge ndisingazvifarire, zvekuti ndige ndichizonzi ndapinda mumugodhi ndozonofiramo mumugodhi. Ndakabva ndachizotanga kudhila neumwe mufesi wangu uyo wandakadzidza naye paPrince Edward, ainge achibva kuGoromonzi, saka akazondilinka nemamwe mabosses. Then ndokubva ndachizowanawo vakomana vangu avo vandainge ndava kushanda navo. Inini basa rangu rainge risiri rekuchera, asi basa rangu rainge riri rekusponsa mugodhi wacho, uye zvekare nekutransporta vakomana nekuvatsvakirawo pekugara. Ivo vakomana vangu basa ravo rainge riri rekuti vange vachingochera chete. Some weeks mukoma I would lose money. Dzimwe nguva ndaitoita mari more than mari dzainge dzichitambirwa nemacivil servants. Apa ndikureva mari yegore rose.
ndakatoona kuti zvinhu zvangu zvainge zvichifamba zvakanaka. Pandakatanga kudhila nemabig bosses uye zvekare ndichizovharwa, ndakavharwa parefu mukomanashe, ndakadhila nevamwe bosi vandisingadi kutaura hangu nezita. Saka vandivhara kudaro mukoma, ndakasara ndisina kana start because mari negoridhe ravakandivhara including nemari dzandainge ndashandisa pakunosponza kwandainge ndaita mugoti iwoyo, kuda ndakatorasikirwa nemari dzaitosvika kuma 100 and something thousand US dollars. Saka it was a shock. Baba vangu vakabva vachizofa neBP nekuda kwezvainge zvakaitika. Ndainge ndisingatodi kuti vange vachizviziva, but pamba takatanga kutambura, tava kutoshaya mari, vanhu vainge vachigara muBorodale, zvinhu zvakaoma, ndikatanga kutengesa motikari dzandainge ndakambotenga. Asi sezvisineiwo mukoma, munoziva kana zvinhu zvichida kungoitika, ndakazotanga kuwiriranawo neumwewo muchinda akandipinza zvekare mune rimwe dhiri. Iyewo vabereki vake vainge vari vechirudzi, akabva ati unofanira kuti unge uchimuratidza munhu iyeye kuti haudyirwi chinhu chako mahara, tinofanira kuti tinge tichizoenda tose kuMozambique. Paakataura nhau yekuenda kuMozambique, handina kunge ndakaziva kuti ndainge ndava kutoenda kunorombesewa ndichita zvekujoina cult. Itori cult yembinga, zvekuti munenge muchitofamba muri pamwe chete, muchita zvinhu zvenyu mose muri pamwe chete. Chinhu chandakaona mukoma ndechekuti pandakatanga kuwirirana nemufesi iyeye, vamwe vake vainge vasingatondifarire nekuda kwekuti ndainge ndisina kuromba. Saka ndaingoona kuti treatment yavo yavainge vachindipa, mukoma zvaindibata, asi ndaingoti sezvo ndiriwo wenhamo apa ndikuda kuti ndige ndichipinzwa mumadhiri ane mari, pano ndotoshinga semurume. Saka ndaiti kunyangwe ndikatumwa kuita zvinhu zvandinenge ndisingadi kuita, ndaizongogumisidzira ndazviita, even though zvainge zvine kundishora mukati. Taikwanisa kungoti kana takapaka motikari dzedu pamashops, tese tiri mabosi, vakomana vedu vaitotishandira tiinavo vakagara uko vachitonwa hwawa hwavo, isusu tichinwa hwedu hunodhura. Ndini ndaitotumwa mukomanashi kuti ndige ndichienda kunotenga fodya kana kubatidza fodya. Saka zvaingova zvekungoda kungodzikisirana pasi. Asi ndakazoti ndaendwa neni kuMozambique, ndo pandakabva ndachizozviziva kuti ndainge ndisati ndava part of that brotherhood yembinga. Saka pandainge ndava kufamba navo varume ivavo mukoma, ndakatanga kubatiswa mari, but dzainge dzisiri mari dzangu. Mari mukomanashi, kana chitaura nezvemari, mari dzinoiswa mumamonarch mumasuitcase, no bank, no mareceipts. Ndo rainge ringori basa rangu rekungonzi enda unotora mari kuna Ningi, oenda unoisiya kuna Ningi. Ndo rainge riri basa rangu iroro. Saka takazoti taenda kuMozambique. Tasvikako kuMozambique, ndakatoona kutoti tainge tasvika pamba peng'anga, painge paine mutambo wainge uripo. Saka kana paine mutambo unenge uripo, zuva rekuti midzimu yevanhu vepamusha ipapo, pane rimwe zuva pagore rekuti midzimu yepo pamusha ipapo inongoswera ichingobuda ichitaura zvainenge ichida kuvanhu, kunyika. Saka woga mwana wepamusha ipapo, whether anenge ari kuAmerica, whether anenge ari kuChina, anotofanira kutoti ange achitoendako, ange achizovapo pamabiko acho iwawo, nekuti zvinotogara zvataurwa kutanga kwegore musi wa2 munotoudzwa kuti zuva rakati muri kufanira kuti munge muchizoya kumabiko, nekuti midzimu yenyu inenge ichizotaura. Saka kunyangwe iwewe unenge usina dzinza navo vanhu vepamusha ipapo, asi nekuda kwekuti unenge wakaromba, kana ukaromba zvinoreva kutoti unenge wava kutoshare bloodline nevanhu ivavo, nekuti unenge wava kushandisa midzimu yavo kana kuti yavanokontrola. Saka patakaendako kumabiko, handina chandainge ndichiziva kuti tiri kufambirei kuenda kuMozambique. Tasvika ndikaona kuti tainge tiri pamba peng'anga. Ndainge ndisisiri comfortable zvachose, ndainge ndava kutoda kutoshayika paarea, but umwe wangu akanditi dzikamisa hana yako,
hapana kana chinomboitika chinotyisa pano. Yakatanga kutaura midzimu yepo pamusha, uye zvekare vamwe vangu vandainge ndaenda navo vatoriwo nezvavakapiwa. Ndakazonzi sezvo ndainge ndasvika pamba pen'anga ndaifanira kuti ndinge ndichimbopindawo mumatare ndinge ndichimbovhenekwa. Ndakapinda mumatare ndiino umwe wangu because iye ndiye ainge achizoturikira kwandiri. Saka mukutaurwa kwazvo zvakachizonzi kwedu mukomana kwainge kuine zveko zvainge zviriko. Madzitateguru edu vainge vainewo zvikwambo zvavo zvavaishandisa kuvhimisa uye zvekare nekurimisa. Saka zvikwambo izvozvo zvainge zviri mumakomo but zvichingobheja zvichiti makaramba kutibikira doro, manje toda kuona kuti muchienda kupi neupenyu, makaramba hanzi ndo zvaigara zvichingoita. Saka vakabva vachizoti paifanira kutoti pange pachitobikwa doro musi iwoyo kudzikamisa zvikwambo izvozvo nekuti zvinge zvichizoenda zvisazoramba zvichingotiteverera sedzinza. Ndakati zvakanaka. Saka pakabva pachizongotorwa doro rainge ragara rakatobikwapo for mutambo. Ndakabva ndachizonzi ndainge ndagamuchirwa pamusha ipapo semwana. Handina kuziva kuti ndiko kwainge kuri kutotanga kutoromba kwangu. Tadzoka kuZimbabwe mukoma, ndakaona kuti zvinhu zvangu zvakatanga kufamba neimwe nzira yandainge ndava kusakwanisa kunzwisisa kuti sei zvinhu zviri kufamba kudai, nekuti zvinhu zvangu zvose pose pandaigara ndichingoita malosi ndainge ndava kusaita malosi, ndainge ndava kungogara ndiri munhu wekungohwina chete. Ndakatanga kurota hope dzinotyisa. Ndairota vanhu vakafa vachidonhera mumigodhi yangu, uye zvekare ndairota vanhu vanenge vakafa, vanenge vari muvhu, vanenge vachichema neni vachiti iyi imari yevhu inoda kuchengetedzwa neropa. Saka zvaindinetsa kuti ko vanhu ivavo vanomboti mari yevhu inoda kuchengetedzwa neropa vachichema but vachiratidza kuti vanenge vakafa, vambori vanaaniko vanhu ivavo? Ndakataura nefriend yangu ndikamuudza kuti ndidzokopedza ndainge ndichirota. Akabva achizotaura nasekuru vekuMozambique vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kuMozambique nekukasira, but ndakati ini zven'anga handidi kuita get myself involved even more neng'anga. Saka ndakabva ndachizoignore mukoma. Hapana kana kumbotora 2 weeks after ndabva mukuudzwa zvekare nefriend yangu kuti vana sekuru kuMozambique vainge vachiti mukomana ari kufanira kuti ange achiuya. Ndikati handizvikwavo izvo. Vakazoti muri muna June 2008 pane mugodhi wangu wakabva wachizodhirika pakafa munhu umwe chete. Mweya wake mukoma hauna kana kumbogara wakazorora. Ipapo ndainge nditori kuKariba ndichitoenjoya zvangu mari, ndichidya mari nepfambi. Ndo pandakangoona munhu akaapia kufesi kwangu akabva ati ropa rangu kane ropa rangu, ainge achitochema neni. Iye mukoma ndakamhanya ndikabva pandainge ndiri ndakagara nevasikana vandainge ndichidya navo mari, ndikafonera best friend yangu ndakamuudza zvese zvainge zvaiitika. Ndikabva ndatodhiraivha ndichibva kuKariba tikasangana ndokubva tachizoenda kuMozambique. Tasvika kuMozambique ndakabva ndachizoudzwa kuti zvainge zvatoitika. Mugodhi wangu wainge wachema uchiti unoda ropa, nekuti inini ndainge ndisina kukasika kudzoka kumatare sezvandainge ndakaudzwa. Ndikati zvino ndozvifambisa sei? Vakabva vati chitokasika kutodzokera mufi uyu asati avigwa. Ndiwe uri kufanira kuti unge uchihaya mishini inofanira kuti inge ichizouya kuzotsvaka mutumbi wemunhu because ainge atsikirirwa nemugodhi. Pandakadzoka mukomanachi ndakashandisa mari dzandainge ndiinadzo, asi ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichizodzoka mushure mekunge avigwa. Saka mushure mekunge ndaita saizvozvo ndakabva ndachizodzokera kuMozambique. Ndadzokera kuMozambique ndo pandakabva ndachizopiwa hari iyo yandakanzi hari iyoyo inofanira kuti inge ichizogara mukofini. Saka takazoenda kuguva remurume iyeye uyo akafira mumugodhi mangu tikanofukunura guva rake. Mutumbi wake tikausiyamo muvhu ndokubva tachizotora kofini. Ndo kofini rekutanga kugara naro pamba iroro. Hari ndakaisa mukati mekofini. Ndakazodzokera kuMozambique ndikanobikwa. Apa ndakadzoka manje ndainge ndava kunzwa kuti iko zvinozvi ndava nesimba. Ndakazoitirwa pati nevamwe vangu. Takatodya nekutofara
tiine pfambi dzatainge tiinadzo but dzainge dzisingatozvizivi kuti tainge tichitocelebrata ainge ari mabiko angu nekuti ndainge ndaromba saivowo varume ivavo. Saka sekuru ivavo vane mamwe maring avo avanoti vakabva nawo kuGhana. Saka kana waromba wagamuchirwa nevamwe vako vanenge vakaenda newe kwavari unobva wapiwa ring. Ndikapiwa zvekare nenecklace yandisingafanire kuti ndinge ndichikurura no matter what nekuti ndipo pane simba rangu. Ivo vanoti inyoka but handina kumbogara ndakaiona ichishanduka kuita nyoka necklace iyoyo. Saka ndakabva ndachizopiwa mitemo yandakapiwa mukoma ndeyekuti handingobatsiri munhu wose, kunyange zvikanzi ndikaona chirema chinenge chichitambura kana kuti bofu richitambura handifanire kuti ndige ndichirinzwira tsitsi unless kana ndikanzwa necklace yangu ichifamba ichiita sekunge inondiruma zvinoreva kuti ndinenge ndichifanira kuti ndige ndichimupa mari munhu iyeye. Ende ndo mhiko dzacho dzekuti haubatsire munhu waunonzwa kuda iwewe, unofanira kutoita zvekutoudzwa nezvinhu zvako. Uye zvekare chipo chaunopa munhu, chipo ichocho unokwanisa kuita sekunge munhu abatsira munhu mahara but in exchange pane zvaunotowana kubva pamunhu uyo waunenge wapa chipo akachigamuchira. Rufu rwake runozotoita kuti iwewe mabusinesses ako arambe achingoenderera kumberi. Saka vanhu vazhinji vanokufungidzira kuti mbinga dzinopa mari nekuda kwekuti dzine mwoyo yakanaka. Sandizvo mukoma Nashi, makore acho iwawo kwainge kusina mafoni mamwe aikwanisa kupinda pamasocial media. Saka isu vamwe taiti kana tikapa zvipo zvedu zvaingozivikanwa maybe nevanhu vemuarea imomo kuti Pastor Ningi vakatengerwa motikari nembinga inonzi Ningi. Saka zvaisazobuda mumapepanhau kana kuti panews sezvazvava kuita mazuva ano. Saka ndakatanga kupa mapastors ekuchechi kwedu kwandakakura ndichienda motikari shamwari uye zvekare nehama dzandainge ndichipa motikari, ndichibhadharira vanhu maschool fees, ndichipa chirikadzi mari dzekuti vange vachizotanga mabusiness. Zvisinei nekuti chirikadzi iyoyo ndinenge ndaipa mari yakawanda sei, ndaikwanisa kungoti ndikanzwa necklace yangu ichivava ndaibva ndakupa mari ndototi iwewe sezvo uchiita zvekutengesa mafrizit chiwo mari iyi unge uchizokwanisa kunohodha mafrizit akawanda. Saka vanhu vose ivavo vandakatengera zvipo ndichipa mari vainge vatotengesa upenyu hwavo kwandiri. Saka vamufundisi ndivo vakatanga kufa uye zvekare kofini ravo ndiro ratakaenda futi tikanotora pavanhu vandakazourayisa mushure mekunge ndavapa motikari vari 17. Vamufundisi ndo vakatanga kufa, vakafira muaccident, shamwari ikatevera, vamwe vakazotevera one by one. It will be a long story kana ndikakuudzai kuti vanhu vose ava vakafa sei. Imba yekuBorodhau iriko mukoma Nashi, ndinotombopota ndichitomboenda kukumba ndichimbonorarako. Ndinokwanisa kutoti kana ndikakecha hangu pfambi ndoenda nayo kufamily house ndonorara nayo kumba ikoko, but anenge asingatozvizivi kuti mumba munenge mutori nemakofini awo arimo 17 plus rimwe kofini rinogara murumu maro riri rega. Kofini iroro ndiro rakakosha nekuti ndimo munogara hari yangu yeurombwa. Saka kofini iroro harifanire kuti ringe richizoonekwa neumwe munhu. Room yacho mukoma, it is very protected, ende pamba patori protected, patori nemasecurity. Nditori neimwe kambani hombe yekutoti vanoti inini nditori one of their biggest clients, zvekutoti patori nemagadhi anotochinjana mashift, vanenge vatoriwo nembwa dzavo dzavanenge vainadzo. Haumbofi wakapapinda pamba pangu. Unowanzo kuenda kumba kana kuri kunzi ndinenge ndichiona chipoko pakati pevanhu avo vandakauraya. Saka let's say kana ndikaona vamufundisi vachiuya kwandiri vachindinetsa vachichema vachiti vana vangu vari kutambudzika, havazivi kuti ndakafa rufu runorwadza asi accident yandakaita ndiwe wakaikonzeresa, chienda unoudza vana vangu, ndicharamba ndichikushandira hako, asi chiudza vana vangu chokwadi kuti vange vachiziva kuti mweya wangu hauna kuzorora. Ndinobva ndachizoenda kuBorodhau kumba, ndobva ndanopinda mukofini
iroro iro rakashandisiwa pakavigwa pasta tikazoenda tikanorifukunura makofini ose awo arimo mumba mangu. Ndinotoziva kutoti iro kofini nderanhingiro, handitomborina kumbonyora mazita avo. Ndinotoziva kutoti iri kofini raiva riri rehanzvadzi yangu ratakashandisa patakamuviga. Iri rainge riri ranhingi uye ainge ari friend yangu, saka kana ndikamuona then ndinobva ndaenda ndobva ndanopindamo mukofini ndikangoraramo even for 2-3 hours kana kuti usiku hwose. Ndinotomboita nguva ndisingatombooni kana chipoko chake kana kutombokanganwa kuita makore nemakore ndisingachione chipoko chake. Saka ndozvinondiraramisa. Pose pamunoona vanhu vachipiwa motikari, chingozvibvunza kuti seiko mbinga dzichipa vanhu mota vasingazobatsiri vamwe vanhu veruzhinji? Zivai kuti pose panopiwa munhu chinhu pane anenge achibenefita, pane anenge achiluza something. Isusu vamwe takadzidziswa kuti mucult yedu yeurombwa, pose paunopa munhu chinhu unofanira kuti unge uchizobenefita nesoul yake. Ndiyo confession yangu yandiinayo. Motikari dzandakapa vanhu dzose dzakapera kufa, not after makore. Waingoti anenge afa iyeye pane zvandainge ndakaudzwa kuti ndinotaura. Motikari iyoyo kunyange ikagadzirwa nana makanika, kunyange vari vana makanika vekuMercedes Benz vanova vari ivo vakatogadzira motikari iyoyo vaisamboigona sepakashaika vamufundisi mushure mekunge ndavatengera Benz iyoyo mukoma. Of course it had some damages, but vakaedza kuti vange vachiigadzirisa kusvika vachizoiendesa kuSouth Africa. Ndikangoti kungopedza zvavo mari. Chikwambo ichi haisi motikari yechokwadi. Vanhu vose vandakapa motikari mukoma havana chavakabenefita pamotikari idzodzo. Ndiyo confession yangu. Kana mukaposta muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna pakaipa mukoma vedu vari kuti ivo vainge vambori mbinga. Hanzi ndainge ndimbori mbinga, but mukaona panopiwa vanhu motikari, hanzi ukasasarudzwawo panopiwa vanhu zvinhu, hanzi usarwadziwa, nekuti zvimwe kuda inenge itoriwo midzimu yako inenge yatoramba kuti unge uchipiwa. Hanzi kana kuti Mwari vanenge vaita kuti usazopiwa chipo ichocho chaunenge uchida kuti unge uchipiwa. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Munoionawo sei nyaya iyi vedare?